Pakaipa kumana ndi asina kuti mumirewo zvakanaka ipa asina kuti mumira zvakanaka ndikutoudzwa ipapa apa kuti all my old foxes ese kuzanopeva akurova pasi if you know very well kuti you once worked with Mugabe at the same time if you are suspected to have been to be sympathetic to General Chiwenga or even to have any links dzokuva padhuze nakasikwere you are gone it is coming up with a new breed new blood and the motive behind is that he's actually going to he's consolidating power so that he can amend the constitution and pave way for a third term saka if you think kuti varume makangwara hapana kumira mushi ndinofara zvangu kuti takadzingirigwa zviri muzana tikarohwa nashoko anotoseka namunyaradzi shoko vakadzingirigwa takadzingirigwa zvedu ibo but imusha mama imuchakaurawakomana because mukomana wacho haasi kuregedzaiwo ngozikana chete ipapa ndiri kuziva kuti hanzi mai Muchinguri waruva pasi maichilosanyati kwakurina rova pasi madhuku apo is direct instruction from ed kuti rigeji handidira kumuona kusiisi ngagare ikoko saka poru you are going my brother hakuna kumbomirawo zvakanaka kana zvokudaro kana sorry maningi hakuna manames anda vakawandisa madzekenyere state minister you are going my sister you are going as well saka chakakutsvaira iwako mana chakakutsvaira zveshuwa tiri kuno zvedu tiri kutambudzika asi ndiri kutambudzika nekuti tori nepeace of mind ndinebusy of mind hai muchachema mukomana akaita zvekutsika chinhu chaiko chaiko aita zvekutsika chinhu kuti zvekutamba gaitoni.